for tuning into Zim Newsbeat TV.
zvinotendwa zvikana mudosimba aiwa zvinoreva kuti mudosimbitsa. Nhasi musi womugovera Saturday pachirungu. Inova sekuru anotandara navazukuru vachikurukura vachisuta vachitaura vanobvunza vachibvunza kuti ko sekuru tainzwa kuti kare kwaiva nomurume aiti akabvisa gushe rake akakanda rainobaya munhu ropinda mudumbu. Tichikurukura vamwe vachikurukura kuti ko kare kwaiva nomunhu akakosora ukarega kuvhara nzeve unoboka nzeve. Tinenge tichikurukura izvi zvikunzi zvakaitika kare. Gore rakawa hwiza, gore rakaja vanhu mabembere pamwe neishwa dzakaita pfararira. Tichange tichikurukura nhasi, tichikurukura natateguru, tichitaura, tichinwa kabiso kawo, tichisvuta zvishoma kuti aiwa kwaiva kuna murume mukuru vanomuziva nezvaaita. Murume mukuru uyu aiti akafamba anga asingapiwe magumbeze nokuti aichakusiya inda dzake waiva uri muriwo. Aiti akabvisa inda yake akakanda apa, vanhu vakaitora inda iyo vakaibamura aiwa 2 days vachidya sadza. Aiva neinda yakakura yakadai, murume waiva uri murume murefu, waiva negushe raitaurwa kuti akabvisa akakanda raibaya munhu. Vachakukurukurirai tateguru, vachakuudzai mafambiro yavaita, vachakuudzai kunzvimbo dzavakanga vagere kwavakanogara. Kumunda kunonzi kwakachinderume kudhuze kumunda kwaZebhedhiya kwavaigarako kwaiva nomurume aiva nemaziso kunge akabhoiriswa. Ziso rake raichisa, aiti musi wokuti agumbuka akachema vanhu vaienda nemajagi nokuti aibuda misodzi waizara majagi 3. Madzimai vaipusirwa kuita uchora kana kuti hunde. Saka tateguru vachakuudzai chikare chavo kufamba kwavaiita. Vachakuudzai maitiro yavaita kuti pavaifamba vaiti vakanzwa nyota kwaiva kuno muti unonzi mudombora unotanda vaiudimura sohonwa mvura. Nhasi uno tikatarisa pana anoziva mudombora. Vakatsva nozuva vaikwatura muti wainzi mutsomo vaita zvihwesha zvokupfeka pasi petsoka. Zvaitika kare mafambiro yavaiita. Saka tateguru vachakutsanangurirai, vachakutaurirai mafambiro yavaita nomagariro yavaita. Ichi chivanhu chedu chikare chedu chana mbuya nehanda sekuru kaguvi chaminuka, zvichibatanidza nemhondoro dzedu dzenyika yedu yeZimbabwe. Apa vaifamba kare ichiri kunzi Rhodesia in-Zimbabwe, pasi pachiri pakarohwa nonyundo. Ari makare yavo vachakutsanangurirai, vachakutaurirai kuti aiwa zvinhu zvakanga zvakamira zvakadai. Asi chikuru chavanoitira biso ndochokuti kuno vaya vanotambudzika, vanodzodzika, vanonetseka, vanohwara tsviyo mharapasu, kudzimbikana nomiri, kudzimbikana nomhuno, kubuda mututu nokurwadziwa nomaziso, kubvisa munyama doro ravo iri, nevane mhanza kunwa bvudzi rinobva ranyatsoita zvakanaka, ndo doro ravo ravari kuita. Kana ukarinwa ukanosvipira mudanga rako romombe, mombe dzako dzinobereka vana vakanaka. Kana ukanosvipira mudanga rohuku, huku dzinokandira mazai mazvino asingadyiwe nonyoka. Ndosaka tateguru vachiti aiwa vazukuru vangu, uyai neni titandare. Musi womugovera ndinenge ndino zvinokuvaraidzai, uyezve zvinoita kuti mutambanuke nhamo nematambudziko zvinokudzudzai. Muri kuona kutaura kwandiri kuita kunoku, ndakanga ndisisinawo mazino apa, ezvino kwasara 1 iri kuti ndichivhara, nokuda kwokuti pabiso rasekuru ibiso rakanaka rinorapa vanotambura, vanomunyama. Kutsika pana tateguru uchinwa doro ravo zvichabatsira iwewe kuti aiwa nhamo nematambudziko zvinofamba. Kana ungave uriwo kuchera goridhe, inwa uchiti dai ndaonawo kg. Kana kuti murume wakanochera goridhe, inwa uchiti dai aonawo zvepasi, kuitira kuti chivanhu chedu chinoenderana nepasi.
Vazukuru vangu ndinokutendai kana muchiteerera mazwi aya. Ndinokutendai vese vanamiyera nhari muripo. Ndinokutendai vanamiyera shava muripo. Ndakazonzwa imwe shava anzi shava nyakudirwa vakadzi. Wechirume anonzi shava mhofu yomukono ndizvo. Ndichapadzokerera ipapo. Vana chirenje muripo. Aiwa kana muripo kawana chirenje kandimodoro vana nzou. Nzou machora miti. Ndino urombo magate edu matatu. Nzou painomwa mvura inomwa 6 migoro. Manje tine biso redu magate edu matatu. Aiwa anzi atikadope anwa. Kungonanzwa chete zviri nani. Vana humba. Ndinokutendai ndiri kufara chaizvo. Pano mumwe murume sodho yakapera akauperevera ivo anobhibho. Nhasi uno anenge akasira kubata nguva. Vazukuru vasekuru, handisi kukunonokerai. Ndikuzviziva kuti pana sabhuku aripo ari kutoti aiwa dei uri muvhireji mangu. Hari hwani dei yakatodzikitidza pandiri ndapa mupurisa wangu kuti ngaufambe. Manje sabhuku uchasvika ikoko. Vana chiranda miyera moyo muripo. Naika, aiwa uripo. Ana moyo ko moyo wanzi mahwiza munoja. Munobvisa moyo here. Ko matemba. Hanzi natatekuru anogona kudetemba mutumbo wake ngauya. Anogona mutumbo wake. Maita chirandu gono stole ganya matope mushaya chiraswa. Maita chirandu Maita chirandu gono stole ganya matope mushaya chiraswa. Ganda tinogakisa ngoma, nyanga tinoridza, ndove tinodzura mumba, nyama tinodya. Maita chirandu gono stole. Vane anogonawo wake here. Ndozopedzisawo wake. Shumba chikara madzore mazhirapazhe mudzungairi weshambo chena vana vachivi mushereketi matika hakuona chiso aiwa kamondoro. Kwazivai nhari, kwazivai nyamasvisva muzungu wedande. Muzungu wedande nyamasvisva wedari ndendoro vatsunga yekani waro mwana wemadzimambo madzishe. Muzungu anoti akafa anovigwa mubako. Naizvozvi tinosvika kuna achihoro vane vemukadzi akasvika akatsvikitira mukadzi mutema asina akaoneka zvaitwa kanini mwana wenyamasvisva. Ndikuzariwa ndikuzariwa.
Wani mwana dereba mtupo ngauya. Save dziva, maita save, maita hove, mwana umusika vanhu, maita majenya wekurwizi rikuru, maita mironga, chikambura matope, zvaitwa pakuru, zvaitwa mudziva. Zvaonekwa. Wani pese. Mtupo wake ngaenda. Ana mtupo wake ngaenda. Para mumwera. Ngawe. VaVasekuru tauyawo nematambudziko anachera tiri kunzwa padzarira tikanzwa tohambika unonaka tinenge tiripo. Ndo mutupo wangu handisina kunzwa pauri. Wachangosvika. Vanhu datembe mutupo wenyu apa, kumbirire mutupo wenyu kuti tembe roza ndima anani. Mtupo wangu ndini chonisani ndo. Ndiniwo nyava ndi muvenda ndi wa ndou ndimila ndou ndichira kwanza na msingo buse ndasiye gayo vanosumudza iyoyo ndiyo mutupo wekwangu kana ndatogumbuka vokutosumudza vobvudze tifamba sezozo inzoka neyatsamwani Sawa mtupo. Aiwa yekanira denho ndirogomo chairo iri. Titauro kwangu kaini pachikorekore vamwe vacho vanoti teereresa munyaso kunzwa iri. Mwera moyo ndiye ari panapa kauri. Matere zombe jena. Chikuna huna naiwe. Chituri chisina matako kuzora nekuzora. Akazora nevachene vese anasekuru aneso ita kunyenga varungu. Anasekuru ndipo vakati kuzora nekuzora akazora nevachena vese. Aiwa raitwa zombe jena. Tarinzwa iro. Anobva nepamakonde makorekore apa hurungu apa. Aiwa ndiro rino zombe jena. Sure. Vale. Rudede pa mtupo wake. Hapa. Zenda shiri. Marunga. Chati bweke kunasikana wakanaka kungotarisa wega sogo fikira matepasi. Kungowatarisa wachifamba obozoti zenda simbirori murinda dzose inenge iri padenga denga. Inoti kana yobhururuka ikatarisa pasi so inenge yoyevera sekunge raisi yabikwa nemafuta ega ega. Iyo kana yofamba ikakucheuka maziso yawo anenge maziso yombudzi. Kududzeiko zenda simbirori mufamba mutsika pakapfava shiri marunga kana ukachibika mpoto chakanuna tarisawo nevasikana vacho mufambiro wavo. Vasikana ndo wana pese pese taura. Ana shiri vasikana ndo wana pese pese. Zenda simbirori shiri wana vasikana vakanaka. Azvine kuti watarisa chido chako iwe vanochibvuma nokuti unenge uchidakita naye mwana. Ndo mutupo wakanaka. Mutariseone kana achifamba. Unoti zuva richanyura here. Mutarise kana achifamba kakobvunza kuti unonzi yani. Unotopinza ruoko muhoma kuti ubvise chitupa utarise pachitupa pako zita. Nokuti unenge wakanganwa nokuti izenda simbirori. Vano vanoti kana vachifamba vanoyevedza. Vakapinda mumunda aiwa zvinonakidza. Vakapinda mumba mune rima munobva mati ngwe. Kuratidza kuti zenda simbirori. Ndinotenda. Vanhu ngavauya neke mutupo wako
Hero shoko kwamuri vaera moyo vagadzi veushe vadyi vehaka nemombe dzemapfunako vagadzi veushe vari nharira vari zvipingu aiwa zvoura takukandirai motisusukidza kusvika musorosoro kunana mushoro zvaitwa zirove vemabwe machena vari nharira tinotenda Zimbabwe. Kuna mwana wero. Ukuba banana wani. Ana mijaluka kakushaika. Ngwashi. Wana kanya wadobe wana ngumba. All right. Nasi izwara kufara ndinoika. Naone mtuko kuti zvinombererwa. Zvino zvinombererwa zvinokumbirirwa sei? Andizvo. Unoona zvinoita kuzva mutupo nyango chibuda pamba. Kukumbira. Vekwasoko nditarisei ndini nengi ndabuda ndapinda mudondo andizvo ndicheuke imberi neshure kwandikafamba agova manake andi woisafocha pasi kupedza wakumbirira mutupo wako izwana nhari nendonyamasisa watsunga ko isi tinogara ndichikumbira zvinonzi paone ndakaima ndichikundwa neshiri hanzi shiri panobuda ndosiyapira iwo vatadza ndekumbira wakundwa neshiri zvobuda aiwa iro manake saka regai tingawanze munamatoka hari dzedu dziri kupfa umwafu fugoya hari dzedu kana tisvitsei namusati matisaka hari dzango dzona dziri chiya idea dziende kuvanhu andika pamusoro itateguru regai tibvundure chikarekare chamaita tichatedza chikarekare chamaita unotanga watibura omwe anonzi matakutaku ndo matakutaku kutakura ndakuchida kuhutibura yanonzi magadzika hai kugadzikwa kwayaitwa tikutedza chikarekare ndanwa matakutaku magadzika hari taitumbura mapedza uyu chikarekare ndati matakutaku magadzika hari taitumbura munhu wani imhosva idzodzo munhu wani apedza chiurongwa hwake taitumbura magadzika hari matakutaku anotibura umwe manje kuti takuchitanga maunzawo ndakuchiraidza sehari dzauya regai tichiraidza tizoti hwanaka kana kuti hauna zvaitwa kare kare zvapanoitiwa manje ndaita urongwa hwese ndinobva ndadaiso ndomira ndobva ndati hachi akuda kuudzwa ngafusure titange ngavakandiwe yekufusura huku apa pakuda huku yekufusura tichitanga kabiso redu yofusure ndikuudzei maresults kumidza mbali aiwa pamusoro ihari yetakuitanga hwawawo hwanaka hwakambomwiwa gore riye riye hwaitange chibarabada
kuita kunge bwibu kitange chikabanga ere choti chikabanga ndikahumwa ndichadzoka kumba ere aiwa tateguru tango kuti tikutambidze ino mukombe musitsoka kune vamwe kuti maudze kuti uri sei. Aiwa, mwanaka. Aiwa. Runga maunza kweso wani. Wafika leo. Ndai mbeso. Ari gege mwedzere mutuma super ngoje. Ngowanda ngomwana. Ambotanga mboro. Right. B. Let's go. Iyo mwana machitaze achianazvo aripo nakaenda akatora ati inozonetsana sekuru handidi ndikandinodivisa rangu ndienda ano ndichi handizvo saka ngatimwei tichamuona achawega pakati kuti handini amene anagara kupi handizvo achataura kuti tine pakukati handika matenda kapa muromo kapa munhu vamwe vapiwawo vatsvaka munhu akape kuri musiku kapachaita mashoko kana kama tenda bana we
Hey!
Hey!
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV.